Mwana wangu uyu simba rashe ndatambura wedu ya amadzangu anogwesha ane Ngozi kana Yabuda. Mwana wa agoni kutaura ega, anototaura nemasaini kana Ngozi yakabata. Zvinofadza here mwana achida iso? Zvinofadza here mwana achida eda ari mwana wako? Unonzwa sei? Unonzwa sei? Mwana achida iso kunge nyoka. Ndokwakataura. Uyu murume antazi ndakatorwa mapatsangu. Varume vakashanda mapatsangu. Saka mapatsangu inini handina. Tiri mumba imomo metaibatsiwa vakati kana uine nharo ngatisimuke izvi Padare panapa. Tiende kuona kuti wakandisapa. Ndoenda futi kushamwari dzako dzawakandiuraya nadzo kuti dzinogara panapa. Mukoma wakaramba. Ndopaka munhu aitibatsa kubvadaidza mumwe anobatsira futi. Akati azotofonera obva afona obva auya. Auya paya kobva wasunga mhiko. Mwakauya akati handidi zviro zvinondorera nguva. Baba mune ropa maoko. Ndinoda kuti mhiko ndasunga panapa chidhodza ichira ini ndodhonza kuno. Mukoma obva waramba. Umwe obva kuti sabanga akazi mhiko yangu iri pabanga batai banga baba kobva aramba. Chibva ndauya kuno. Sabhuku obva kuti nyaya iri pamushape inonga ichida kubva fona kwaWendumba. Obva taenda kwaWendumba. Tiri kwaWendumba. Mukoma obva waramba futi. Asi uko usiku kuma past 9 10 wakanga atofuna zveshwa ndakadini ndakauraya. Mazuri zveshwa ndakauraya. Pane anobatsira asi ari kuprisa kwa mambo kuno kwa Marange. Asanda anobva kunharira kuno. Munhu yanda zvokubatsira ndiye akatofona vane munhu aitibatsira isitatisa tozuti muprisa kuno kwa mambo. Iye akazotaura topedza kutobatsira nyaya yenyu maitire yakati muchasvika kwa mambo nenyaya iyi nemhaka yekuti pakati penyu munodini muri kuita zvinhu zvisina hunhu mafamba mese tibve mafamba makadini makateerana. Saka nyaya akazoita nekuti kuma9 manheru mukoma akazotorana panze nemupurisa wewe wamabwe unobatsira wewe ngekuti papo kuti mubatsiri ndiye wakatorobva yana epa panze kobva agarese panze pabva kubva kurukura mukoma obva bvunoti azvo chakadini chakonekwa chakaonekwa ndakadini ndakazita chinhu chiri mumba chakazva zewe rikutaurwa uko kwakutanga kutonga chiri mumba kwakukumura hembe dzese kwakufanira kuti ndakwenda kuti panofana kuenda musha kwangu. Tabva ikoko takatoenda kumba tichiti taakwenda kugasa nyaya kuti nyaya iripo asi taakumba mukoma kwabva waramba. Saka chinhu chakatifamba kangani katatu. Ndikati zvakanaka ndapedza mari dzakawanda izvi zvandisina kana nemari. Ndiri ndikaenda kuSouth Africa kwanini ndauya kuno handichatoshandi nekuti handisitorina mari. Imi muchisenzai mari yanyu yenyu kana mari ini ndaiwana ndodi ndikupai mari. Mukoma waramba. Musi takaenda kwaWendumba pendakanoti mukoma wangu nekubate bata. Wakonza nganga pamba chiti mausa chitokwenda kwaWendumba. Wakonza nganga pamba. Ndati ndiendepo asi ndinenge ndakasvika ndapo ndatodzika pane nganga. Ndikuda nyaya yekuti nditore mukoma kuti zvitakwenda kwaWendumba. Tosvika tichitiitika senyaya asi ndakatodzoka pane mhaka yekuti ndakaona mbambe nechi mutoto nenganga. Chipata fuma makusena acho kutaenda kwaWendumba. Tasvika kwaWendumba mukoma kwakuramba futi. Ndopa yakazonzi na headman Wendumba tiende kwaMarange. Ndakazotoromba ndakanaka papo ndaona muprista wamambo akanga auya netsamba pa headman. Ndichibva ndafamba naye netsoka kubva kwaWendumba kuya pamatanda. Chibva tasvika panapa. Chibva ndasvika changamiri wangu paripo. Ndikatosvika papena changamiri ndikataura nyaya yangu. Nyaya yangu ndo dambudziko randidadi nditasara naro kumba. Last week pendakauya kuno kwachangamire kuno zvamboitonga zviri nani sevanhu kwakuti hatudini tiri kufamba. Pendakangoti furatire kubva tasvika kuchaura futi mwana. Marovero chakazonda kuita manje ndechekuti pendakatanga kuda kubatsirwa chakati ndiri kupai 2 weeks dzekuti muunze mombe dzangu 20 nemukadzi. Chadaro paya wakatibatsira kubva achikumbira kuti tatiri kukumbira kuti 2 weeks dzanyanya kuita padhuze zvikazi ndakupai mwedzi asi pa 2 weeks ndikuti munge masvikaumba kwangu ndichauya ndozvichakataura 2 weeks dzikapera ndichauya kuti zoti marongei for sure ini ndakaenda panapa ndandataura kuno kwachangamira kuti ndogona kusvika muna April ndambotishande kutsvaka tumari ndibatsira mwana. Zvadaro paya 2 weeks pedzakangopera ndi kuSouth Africa ndifoni ndiracho ndikuda kutozwa foni yayo yatosvika kuti mwana wadini watanga. Mukoma utumirwa mwana
mukoma mhanya yekunokumba akatotuma munina wake bamukuru murudikana kumba hanzi chinhu chachadini chabuda uye mutaure nacho isi chiri pamwe munhu wakanzivisawo kuti chinhu chakati after 2 weeks kana ndauya totaura futi tese mukoma wana kusvika kumba mukadzi akatumira shoko kumukadzi wake vari kushanda kusungirira mambo mukadzi akasvika kutaura murume haana kuuya futi tichibva tagara ndopendakazwa ndakasvika nezvimwe South Africa handine 1 week ndabva kuno kwakudzoka futi zvindoda mbizo rapo muprista wamambo pakasviko kubva last week tiri kurara panze haabvumi kurara pamumba hakuna chinhu chanobvuma pamba mukaita noizi haabvumi samaona akati kumbirira mota panze apo nevana muchita noizi vaya unotodzinga kuti bhebani haadi muisi pamba mukatosvika vharanda rese takaisa matendi kurara panze mabhraketi torara panze nhasi chaita mukatosvika kuno kuti ibva panze sadza kuita zvekuti mukumbira kuti mutumbi wawakatakura unonga wane nzara mopakisa mazvo saka nyaya yakazonda kuitika manje zvamurimuona akarakadai iyi nyaya yekuti 2 weeks dzakakwana haana munhu akaenda kotaura naye iyezvo chinhu chachakapa mwedzi kuti panopera mwedzi maya ne2 weeks ndoburatidza kumba kwangu tofamba tese kune ana achangamira aripo ndokwandinomusungira ndoenda nemi boizoita baba pangu nhau yenyu yedu yopepetwa yapepetwa panyaya yemukadzi ndini yakuzotokumbira kuti panyaya yemukadzi apa ndaona kuti vana vari kutobatikanawo vana vake mukono vasikana ndikambira matitaura kuti panyaya yemukadzi apa chii chatinozokwanisa kuita zvikazi pamuno yakumba kwangu muchitaura nenyaya dzemopetwini ini ndichaura nezvekuita chakuudza zvekuita masoro saka 2 weeks dzakatopfuura mwedzi wacho unonga wakutokwana pakunonga watokwana wanga akataura ndoda mope dzangu 20 nemukadzi saka musha medu takatadza kufamba takabatana tiri chinhu chimwe chedu titsvake dambudziko kuti nderechii nemhaka yekuti vamwe vaishiti vari kwawo vamwe vari kwawo mukati ngatiungane havadi saka uno dambudziko rangu haringaperi pasina changamiri uye kuti ndifambe naye kuramba tichifamba naye aingoramba futi kuti tikaenda tikaenda kubatsiri yakabatwa oramba tikaenda kubatsiri wakauya oramba saka ndakaona kuti zvinani kunouka zviri nani munopuwa munhu kuti unofamba naye ndomaonere ndakaita nechaii Naida kuziva zita remunhu ari kubudira anonzi ari mukomana wa zita rake kuberekwa anonzi Chiti simba rashiti. Okay, akanaka. Mimi ndimi anizereni. Ni Charles Mti. Charles. Mazuwa ataura ese yao mpade tumurukisana napo hivi. Mimi chukutanga zviripo zvakawanda pamusoro makabatwa ere kunanga kunanga ndinakubatwa kunanga makaenda pananga ngana imwe makapembeka ipapo aiwa ati Hai makapembeka ere makapasiswa ere kuzi hamuna chii atina makabatwa handina kubatwa inini ndairamba munhu waibudirwa Baba. Taura imaswa kataura nganga musatangire pakuti manyiramba. Asi makaendere panganga mukati ngangangani imwe yakati ndimi Mr. Nganga. ng'anga yakataura kuti chiripo chiri kubuda pane munhu uyu ngekuti wakamboenda wega chiri kubuda panani pana mai mwana saka ndo chetaitaudzana nacho ng'anga haana kutaura nini zvekuti une chakati uyu waibudirwa ndiye wakataura baba Charles mubvunzo uri kuti chaitaura chechiti kudimba musoro penyu chaitaura kuti ndakauraya ini makoye munhu handina hazi chaitaura kuti ndimakawa chaitaura kuti chakauraya ndakauraya munhu vanhu vaviri uyo uri kunzi nduna nouyo mukadzi kutaurwa uzi kuzimunyo amutibura handina kuuraya maishuwa pamberi pamwari
sona ishona manje ngapete nguwe kutaura imini uye uno yakude kuti tikufambisewo imini tichinazo-kubata chokwadi kuti muri inisendere imini tikubata chokwadi naamwe imini nawo mune mari here kufamba chifambi usiye 100 wani izwa here baba Charles kuti maakufambiswa ngedare ramama munoti kudini? Zvakanaka. Ndoramba ndichindawo. Matoti zvakanaka mamapindura. Mamune chimwe chekutaura. Ndaifunga ndichiti pamwe chinotaura. Pane vamazvinyu makaite private dzine mupurisa kwamamba. Mupurisa kwamamba munoite private naye. Maka. Mubvunzo uri kubvunzwa. Pane padzo wakaite private mupurisa kwamamba. Ndiani? Wakaita private mupurisa wamamba? Inini handina kuita private mupurisa wamamba asi wakangosumuka iyeyo ndiye ukasimuka neapo. Uya kuno. Ari kuzimubatsire. Azingopinde zewe. Aizomubatsire chiti ndiri mupurisa kwamamba. Sene mbichuze asenza masene. Ndizi sene muyashi. Asana masene antazokubatsira zvokusikirwa. Madondo wewe kwa makonika. Wale madondo mfurisa wao. Wa makonika. Ora ndingati dhedi kwe. Makaita ere zewe rakazozwa ndi Yakabuda uyu. Kunze kwema. Chakazoita kuti yabude. Hantu pamuri. Makamaita zewe ere Yakabubatsira. Nanyakubatsira inini matangi cheti takanga taita asi zvendiri andina kutsanangura matsananguro aitikonya ndakataura naye makabuda neanze murusunzemo pamusoro chakaviri vakaita zvese ndimwangari muberere panze ndakabuda ndikandongere ndikataura baba wangu kuti bamukuru wari panze wabvuma kuti wakauraya wabvuma bamukuru wari panze iye akauya mbatiri kuti anoisi bamukuru wesobva wapinda mumbata akutaura tiri kutaura ka chinhu chabuda wakatanga futi kuramba kobva wazobvuma takafesana nechinhu chacho munhu wese arimo kobva wabvuma bva wakumbira riregero wakati tinoripa ava bamukuru wangu vari apa mwana wavo izvo inini ningi yangu yanga iri yekuti tine ningi yangu yanga iri pfungwa dzangu dzanga dziri dzekudhonza zvese kuti tipedzerane tapi kwamama nekuti obvaramba tinota kuti kuno kwamambo kata kuti nyaya haifani kuenda kwamambo pa tinogona kufonera mubatsiri wacho vakati mundifonera pamusoro yamutenda ndazwa awa wachiti pamwe vanogona kunge vari kuende paripo changamiri wati chakaita kuti ndibvume kuti hoo ndakauraya ndirai ndechekuti ndaita kuti tizopedza takwana kwamambo zvinoroti waide kubva neanza yavo iyoyo iriyo wosvike kwamambo wobvumire pamberi pamambo kuti ndakauraya zoripwa mambo achizviziya ndizvo here amutenda yes mambo kuchamufambisai achakuendesai zvinopedzwa ndiani zvakanaka kana mutenda mauye patsime pamambo takaswa ndiani ndimambo ndapedza ndaida kubvunza patanzwa kumashure Charles Mutenda une vana vaviri vadonha zviro kwazvo
Hazisi zviro kwazvo. I5. Hazisi zviro kwazvo. Taida kuzobatsirwa. Tikanga tichibatsira uyu. Tikubatsira mhuri yaCharles. Nokuti vana ava vane dambudziko. Vada kusunungurwa kuti vaitewo dzimba dzavo. Saka mhepo iri yapo ikabva ichitaura. Mungapokana nazvo. Asi vakuti chakaoneka. Mungapedza mari. Mobva neupfu mumusoro. Mwapedza mari. Munhu womurume anoasepta pride kumedza kuti chakaoneka mambo ngatiende hangu ndonobvuma. Asi kuti bvumai, asi mungapedza mari kufamba. Mwakatombobatwa futi. Kubatwa ndokumwe chete. Saka mapindura ndipedze kutaura. Kubatwa ndokumwe chete. Mukamazobatwa pechipiri. One hondo yakura. Ende mutombo uri kutaurwa hando nyika yeZimbabwe, nyika yeMozambique. Dai kuri kwedu mopedza idera dzakachipa. Asi idzi ndedze Mozambique. Pasekupaona ipapo panozoti kudii mutongo kuMozambique. Zvemukadzi mazuva ano hamchabvumirwi kuti munhu aripo aone mukadzi. Ndo mutongo uri munyika ino. Vanasikana havacharipisi Ngozi. Tichazotaura nekuti tikakatapo tinozokumbirira kuti mutemo wode kuZimbabwe hurumende yakati hakuna machari pane mwanasikana kutyora kodzero dzake. Asi vachazotema vega. Kana maakutemwa dai kuti mabvuma onai mhuri ine rudo kumbatsire kuripo kuti dzimhuri dzigare zvakanaka. Mwairerutsire mhuri. Kupara mhosva hakupara uchida nokuziva. Ungava wachida kuti ndiite homwe yakapfuma, homwe yakaguta, asi mangwana zvinozongobuda chete. Kasi kuti kubvuma ichakanaka ichiri padhuze zvinoenda mberi zvakanaka. Mazvika ende regerai ndibvunze kuti pataura sisa rudo runoita ruchipedza pane vanhu vamutoenda muri kunomera muri redi kuripa here kana dambudziko iri rabvuma yamai pane zvachakataura mirai shamani muri redi kubatsirana hamai kuripa here pamusoro chakaviri mirai Koda Jane, pechakabuda kumira pechakabuda koti hatijendi kuti koti inombomira topa nguva kuongororo yenhau tichakuna rabvuna kutaura pezati mufisa tichitaura mashoko acho kuti ngatitangire pakati mazvita shabotora 15 minutes. 15 minutes. mbobuda henye kunze vanhu vese